Chabvondoka Chamisa azviramba achiti, you stole the people's mandate, hopes and votes, and you want to extend that thief ED and ZANU-PF. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. So nyaya iripo ndeyekuti munongoziva mega ZANU-PF ED iri kuda kuti muna 2030 kusavhotwe zvingonzanzi ngaagare pachigaro ED. Saka izvi vari kutobvumirana vana ED, vana Chavangu, vana Thokozani Kupe, vana Triple C vakatoenda kupurazi raED vachinonyengererwa ikoko, hamene kuti vavapuhwa mombe kana kuti vavapuhwa chii. Saka vari kubvumirana neizvozvizvi. Saka nyaya iripo ndeyekuti Chamisa ari kuzviramba achiti, saka imi muda kuextenda that thief and ED ZANU-PF suffering. Inzwa zvataurwa naChamisa. Chamisa ataura achiti iye stop this nonsense. You want to extend pain and suffering. You want to extend unemployment. You want to extend poverty. You want to extend hunger. You want to extend kutambura. You want power shortage, electricity shortages and water shortages. You want to extend this currency crisis and cash shortages. You want to extend high taxes and skyrocketing prices. You want to extend fear, hate, intimidation. Munongoziva mega zvinoita ZANU-PF timerevara kachikuvhundutsira vanhu. You want to extend terror and violence, kungorova vanhu zvisina nebasa rose, especially kana uchiopoza zvavanotaura. You want to extend corruption and looting, kubira vanhu zvinhu zvavo. You want to extend bribing. You want to extend dying horses, and you want to extend dying hospitals and dying in hospitals. You want to extend charcoals in education. You want to extend the suffering of teachers under these conditions. You want to extend the suffering of workers and civil servants. You want to extend the suffering of pensioners. You want to extend the closing down of businesses. You want to extend kutambura kwatiri kuita munyika vachitibira timu yevarakashe ZANU-PF. So ndo zvataurwa naChamisa. Munongoziva mega Chamisa akamenga ari kuTriple C, but vana Chavangu vakazama by all means kumudzinga kuTriple C vachiziva kuti ivo vari kushandisana neZANU-PF. Nezvi vari kudedzera kuti aiwa ED hanga achingopinda kusvika 2030 mavhotsi, hatisi kuda kuti tiite mavhotsi. Saka Chamisa ari kuzviramba because Chamisa ane pati yake yagara iri munzira iri kuda kuuya, because ari kuda kuti kuvhotwe, kukavhotwa waita sei ohwina, sezvo achingosiri achihwina. Munongoziva mega ZANU-PF inotsika-tsika. Saka Chamisa ndiye apindura, azviramba zvese izvi. Vanhu veTriple C, vana Weston Ncube, vana Chavangu, vana Thokozani Kupe, vese vanhu veTriple C vatengesi vese ava, nekuti vari kutobvuma madhezi adarika vanga vari kupurazi raED. Chii chakadaro chinenge ngozi? naED aitodedzera kuti opposition party iri right kuti ivepo ichitiratidza kuti tofamba sei. Ari kutofara ED because anoziva kuti chii chavakabvumirana. Sei vakadzinga Chamisa? Vanoziva vega kuti Chamisa zvese izvi angasingabofa akazvibvuma. Saka Chamisa ajamuka ari kuzviramba, ari kuti hapana zvakadaro. You stole the people's mandate, hopes and votes, and you want to extend that thief ED ZANU-PF timu yevarakashe. So guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo zvataurwa navaChamisa. Vari kuzviramba, vari kuti sei tichida kubvuma zvese zvakadaiwo kuti tishandiswe netimu yeZANU-PF. As you all know guys, mabasa hakuna, mabusiness ari kungovharwa. Ndo zviri kutaurwa naChamisa. Kuzvipatara mushonga haiko. Ndo zviri kutaurwa navaChamisa kuti saka imimi sei muchida kubvuma zvakadai. Asi vazukuru vambuya Nyanda varipo vamwe vanhu vari kudedzera kuti ndo Chamisa atinoziva uyu. Vanhu vari kuti iwewe Chamisa ndiwe munhu anofanira kutimirira. Manje iwewe unofunga kuti tinoimirira senyaya yakadaiwo. Ndosekera iwewe kana ukavhura party each and every time tichikuvhotera ndiwe unofanira kutimirira. Asi vamwe vanhu vari kudedzera kuti aiwa iwewe Chamisa chigara zvako pasi taneta newe, because unogona kuvhura party tokuvhotera tofara newe tichitoda kuti iwewe umire nesu. Panonzipo paya kana kuri kuti tadiscover kuti vatibiridzira unofanira kupinda munzira torova vanhu. Manje iwewe Chamisa newe unotya. Saka problem yako ndeyekuti izvo vari kutaura izvo hazvimbovi zvakashanda, nekuti uri kuzvitaura pasocial media. Hande kuZimbabwe kana uchida ngatito
torei vanhu tivaudze vana eZANU-PF kuti zvamuri kuita izvo hatisi kuzvida, hapana chino extendwa panapa, kwete zvokutaura vanhu vari kuti ichamisa zvaanogona kufaita pasocial media panana Facebook, chaanoziva chete kutiza, mapata akavhura akawanza achingotiza. So guys, thank you so much, don't forget to subscribe.